Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, panapa ndauya nenyaya hombe. Mawan pakaipa munoziva kuti pachitubu isusu hatuye nenyaya dzisina umbo. Tinenge tine umbo ndodingindira hombe ratinofamba naro iroro. Hanzi na apostle prophet miracle Paul anonyeba ndewe nhema muprofita wenhema. Saka ndipandazvinzwa zvinhu izvi ndavhunduka ndikati pati vanomonyatsotaura kuti chii. Ndikati rega ndita sei nditeerere vhidhiyo. Pandateererawo ndikati aiwa vhidhiyo iri kai rakanaka kuti ndinge ndichita sei ndichirishambadzawo ndouya naro panapa mozvionerawo kuti ichokwadi here kana kuti kunyepa. But pakashata handitika. Saka without wasting much of your time rega tijambire muvhidhaji muzvionere chi mega tokurukura pamusoro pevhidhiyo iri handiti. But tisatapinda muvhidhiyo iri ndoda kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndodziri kubuda pasi apa. Kana uine nyaya dzaunadzo dzauda kushambadza dzauda kuripota panapa ndibate namba dzangu idzodzo ndo the same number idzodzo handitika. Right, toda kuti tijambe muvhidhiyo tinzwe apostle Chibanda vachitaura ivo kuti prophet miracle Paul ndewe nhema uyezve anonyeba, ari kuparidzira vanhu shoko risiro. Tozokurukura nyaya yacho toonesana kuti bo here zvinofamba sei, zvakamira sei. Regeza tinzwe apostle vachitaura. Inzwa, ndoda kuti utore maminitsi mashomanana uteerere vhidhiyo iri kuteera iyi. Wozonzwa tsanangudzo dzeshoko raMwari dzichateera after. Teerera nawo. Mashira emweya dzakambopinzwa mumusha umu. Amalembo moya yokuwangeniswa emzini ngachiswa. Mafundisi muri pano. Amafundisi lilapha. Kana madzokera. Nxa selibuyele. Ana bechechi bauya kwamuri. Abantwana bechechi bebuye kini. Musatora mashira iwayo muchiti uyayitipise. Lingathatha amalembo nalawo lisithi buyanisitshise. Kwete. Ayisi. Wamunzwa, ari kutorayira vafundisi vakadani mwana Mwari kuti vasapise machira anouya nevanhu emidzimu nemashango nemanjisu. Ramba uchinzwa, I will explain later. Vamwe vanhu vanotozopenga nekupiswa kwamachira iwayo. Abanye behlanya ngendaba yokuchisa amalembo nalawo. Sakambopinzwa mufamilies. Ngoba yaka yangeniswe emulini. Zimwe muri dzinobva dzatambudzika zvakanyanya nekupiswa kwamachira iwayo. Zidubeke okudlulisile. Saka musanopisa machira iwayo. Njalo bengayichisa amalembo. Machira emuzimu. Amalembo amadlozi. Mweya yezvikwambo. Imoya yabondova. Mweya yenyanga. Imoya yempondo. Mweya yezvidhoma. Imoya yezikwambo. Aipisirwe zvinhu zvayo. Aichiseli izinto zayo. Zvinozorodzwa. Kuyaphunyuzwa. Mazvinzwa ka? Kunonzi kuita sei? Kuzorodza. Zvinoritaiwa. Kuyaphumula. Mazvinzwa ka? Zvinofoswa to retire from our family. Mapanzwisisa ka? Atipise bajira romudzimu. Asichisa amalembo amadlozi. Tinoita tinozorodza. Kunonzi kuita sei? Siyakuphumuza. Kuzorodza. Ukuthi kuphumule. Teerera unzwi. MuBhaibheri shoko raMwari tinodzidza kuti pakatendeuka n'anga, pakatendeuka lezvemashavi nemasvikiro. Mubhuku ramabasa ravapostora 19 verse number 18 ne19. Bhaibheri rinoti vakaunganidza zvinhu zvavo zvose kureva kuti machira. Right, rega tiiverenge vhesi iyi ka. Zvino vazhinji vavakanga vatenda vakauya vakareurura pachena mabasa avo akanga akaipa. Vazhinji vakanga vachiita zvoun'anga
vakaunganidza mabhuku avo pamwe chete vakapisa pamberi pavanhu. Alright. So vhesi iri ringotaura iro kuti vanhu vakatenda vakaita sei, vakatendeuka, vakaenda pamberi pekereke, pamberi peruzhinji, vakanoungana sei, vakanoreurura, vakatora mabhuku ainyorwa magimmicks ese, maformulas ese ehun'anga, vaita sei, vaapiswa. Ndozviri kutaurwa nevhesi iri handitika. Rega tifambe nayo tozoona kuti ari kunyeba kana kuti ari kutaura chokwadi ndeupi kumberi. Bhuku avo zvese zvavaishandisa netsvimbo zveun'anga vakaenda nazvo pamberi pavanhu vose vakanopisa. Kwete zviri kutaurwa nemurume uyu zvekuti hanzi tinozvinyaradza. Unozvinyaradza sei? Zvinopiswa, ende haufanirwe kutya kuzvipisa kana wamutendi, nekuti bhaibheri rinoti kuna 2 Corinthians 5 vhesi number 17, kana munhu muna Kristu achisikwa chitsva, zvekare zvapfuura, zvitsva zvava zvaMwari, wachisikwa chaMwari chitsva. Luke chapter 10 verse number 19 inoti nekuti wakatipa simba pamusoro penyoka nezvinyalada, kuti tizvitsike uye tive nesimba pamusoro pazvo, ende hakuna chichatikuvadza. Saka musatyisidzirwe nemaprofita aya. Vari kutaura zvenhema. Shoko raMwari rinoti pisai zvinhu zvamaishandisa kumashavi nekumasvikiro nekuhun'anga kwamaita. Pisai. Tarisa vhesi andesa pascreen iyo. Pisai zvese. Musanyeberwa nevaprofita venhema ava. Musanyeberwa nen'anga idzi. Unozvidii iwe muprofita? Uda kuzozviita sei kana zvauya kwauri wazvichengeta? Uda kuzvidii? Ndo vanhu vanotora zvinhu zvevanhu vozvishandisa ivavava kuita zvoun'anga. Vanozvishandisa maspirits iwayo anoteera machira aya, vanomatora vanhu avo vomashandisa. Unozvinyaradza kudii? Unozvinyaradza sei? Bhaibheri ratirakidza pachena kuti zvaipiswa, kwete kuzvinyaradza. No, zvinopiswa. Kana wamuna Kristu, kana wakunamata Mwari, zvinopiswa. Verenga bhaibheri wega, usanyeberwa, usanyengerwa. Hey, tine basa panyika pano, muZimbabwe muno ndazona tine basa. Vana vaMwari vaparara nekushaya zivo, ende muri kuparidzirwa muchiiswa fiye, muchiudzwa manyembo kuti mutye muvhunduke. Shoko raMwari 2 Timothy chapter 1 verse number 7 rinoti Mwari hatipe mweya wefiye, asi mweya werudo, wepower newesound mind. Kwete fiya muri kuiswa, musatye Satani, pisai. Isaiah 54 verse number 17 inoti hakuna chombo chagadzirwa chakukuvadzai chava nesimba pamuri kana mamuna Kristu. Amen. Musatya, musavhundutsirwa. Kana watendeuka uri n'anga, watendeuka uri svikiro, machira ese netsvimbo dzese ngazvipiswe. Wotanga patsva naMwari mutsvene hwashe, hapana chinokukuvadza. God bless you. Right. Mazinzwirawo apostle vachitaura ndo nyaya iripo zvamanje manje. Hanzi shoko riri kuparidzwa naprofeti Miracle Paul iheresi, harisi shoko raMwari. Uyezve apostle vataura ivo vachiti hanzi ing'anga vakomana ava. Mawana isusu tinoita takabhilivha, tikaona munhu achiprofitwa, tikaona munhu achidai, but bhaibheri rinotaura iro kuti nemazuva ekupedzisira pachatouya vanoita minana yakapfuura yaibatwa naJesu iyi uri kuona, but vanenge vasiri vanenge vasiri vangu. Handisi kuti Prophet Miracle Paul havasi vaMwari, but based on nyaya iyi, on that one Sunday iyoyo, on topic iyoyo yataurwawo naapostle, pane ka question mark mbichana. Hatizoziva kuti simba ravo rinobva kupi, but simba rinenge
rinenge riripo. Saka ndo vhidhiyo ranga ndichifamba naro iri kuti muzvionerewo mega, mokombeyawo mega, monzwa kuti kana usati waenda kunovharwa mari. Pane imwe momzi nevhidhiyo randakaita panapa yakarwa ma7,300 nemapostori nemaprofeti, ana profeti Magaya, ana Makandiwa, ana Bushiri. Vasati vakurowa mari vakomana vaya, ziva kuti bhaibheri rako rinoti chii, ziva kuti magwaro anoti chii. Handitika woita decision yako zvine ungwaro, zvine uchenjeri, pane kutozochema mangwana kuti ndakaedza chino nechino zvikaramba. Information tauya nayo. Saka usaparare nekushaya zivo, nekuti zivo tainaro panapa pachitubu. Handitika saka ndo nyaya yanga ndangofambira, nyaya yanga ndangokuunzirai kuti muone kuti aiwa apostle vataura ivo kuti prophet Miracle Paul haataure chokwadi, anoparidza heresi. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, Rukuti, thank you very much for supporting and thank you very much. Tinota sei tinosangana mu video renda sei rinotera. Usakangana kulike, kusubscribe, nekushare, nekusiya comment mu comment section. Nota sei wotaura mafungiro ako. Handitika ngatisangane pa video rinotera.